So chatanga ne mamunanga kwa ndoda mamunanga kumbudza mu Zimbabwe kuti dzinza rikwama unze rine chichenyu chakakosha mari senyika yeZimbabwe chizina madzimambo enu. Okay, ko ndechipi chimwe chinhu chamungada kuti chiitwe dzinza rikwama unze munyika yeZimbabwe semamunanga kwa president? Ndine shuviri kuti umwe noumwe ashanda achisumudzira nyika ino tiri murunyararo. Okay, ko president wamunangagwa ndakakuonai muchiita bonyora kuseri kuemba pandakauya kumba kwenyu ndichiuya nembanje dzenyu. Saka mubvunzo wangu uri pakuti kuita bonyoro kwamunenge muchimboita president kunombonyatsobatsirei chaizvo chaizvo? Ndo runoita kuti Mwari afare atipe makomborero ndozvidiwa naJehovha ramusoro kudenga. Okay, ko iwe passion Java iwe semunhu auya na president kuno kuinterview unotiwo kudii kune vanhu vanopikisa zvataurwa na president iti kuti bonyora rinoita kuti Mwari afare, unotiwo kudii kune vanhu vanopikisa zvinhu izvozvo? Engenyu uchiramba zvinonge zvaitwa naMwari, kwaunochipikisa zvarambwa zvabvumwa naMwari une dhimoni aveno president odechikwanii. Okay, so pachoni japa nyaya yaita kuti ndititibve pana president itituye fedu teka titu nyaya kuti ndine maquestion anodawa kuvunza about wamunanga akwa nditi. So question yangu number one ndeye kuti ive pachoni japa ndosiwa hongu like muZimbabwe chawakawira muno mukuda kuba goridhe ndochinhu chaukuda like ndokusaka uri kubraibha wamunanga apa nenyaya yekuti iwe uri kuziva zvakuda kuda kuba goridhe remuZimbabwe. Saka ndoda kuvunza pachoni japa kuti ndehapi mashoko auchazudza wamunangagwa kana wasvika nguva yekuti goridhe raukuda unenge wariba waisa kuamerica kwauri, ndehapi mashoko aunoda kuzoudza wamunangagwa kuti wabude muupenyu hwako? Siyana nini, siyana nini anjezadzomba kwenyu. Okay, mumwe futi mubvunzo ndeyekuti ndehapi mashoko aunoda kuudza Philip Chiyangwa uyo anozviti ane mari kupfuura iwewe? Unobvumirana nazvo here zvinezvi? Munandikunda kuwanda kwemakore kuwanda kwemanyepo bati pabeg nyarara it. Okay, so futi mumwe mubvunzo pachoni java wechitunde kuti ndakaona imwe post paFacebook zvichinzi iwewe pachoni java wakaromba une nyoka yawakaromba nayo, unobvumirana nawo here mashoko aya pachoni java? Inini kuita nyoka inini? Iwewe java iwewe chaiche inini nini kuti? Futi ndakatonzwa zvichinzi futi iwewe java unoita basa rekubira vanhu maaccounts avo musocial media, icho kwadi here ichocho futi? Inini nini kunzi ndakubira vanhu maFacebook account? Hapuseki vakunongoramba zvese nezvaunoziva hapana chaunobvuma. Rega ndisiya nini? Siyana nini? Puseki wako simbuka remunhu uri mbwende wanzwa.